nhau yakambobuda ikatogwa nevakomana vekozwa, vakomana vechildren of Zimbabwe War Veterans Association. Takuchiona kuti aiwa vakomana vekozwa vanhu vasikambovabhilivha vachiti vakomana ava vanenge vachitaura panyepo. Takuona kuti zvechokwadi manje. Nhau kudisappear aiwa kwemaseeds emapresidential input scheme. Takuona kuti aiwa mashoko akanga vataura pakutanga takuona akubuda munhau, so tinyatsokuona kuti aiwa mashoko echokwadi. Tichiona kuti nhau iyi vanhu vanyatsokuona kuti aiwa kana inge isiri linked nevakomana aiwa vematenders kana nhau dzecorruption amenoti strike iri riri kupi riri kushayikwa panguva ino. Sandapinda mashoko anoda nyongo panapa notibva subscribe or like it on the bell icon. Tipinda panapa nauno munobuda nyongo muchinzi a truckload of presidential input scheme supplies destined for Ward 7 in Cholocho district is vanished without a trace, along with its accompanying personnel and crucial agriculture inputs. Nearly 2 weeks after its disappearance, authorities are yet to locate the truck, the stock, or the individuals responsible for its delivery. The vehicle, which went missing on January 4, was carrying 400 bags of 50 kg urea fertilizer, 30 bags of 10 kg sunflower seeds, 100 bottles of 200 ml imidacloprid chemicals. Ndo mashoko anobuda nyongo panapa. Vanhu vachiona kuti aiwa this truck nekukura kwaro runonzi rashayikwa wese rana dzinzi rinotransporta mapresidential inputs. Panapa zvasiyana nemamwe mainputs kana rikanzi truck reimwe mbinga yenyika yeZimbabwe kana ani truck remutungamiri wenyika. Panapa vanhu vakususpecta vachiti aiwa idzi ndo dzatongova nhema zvadzo. People they must come and tell us the truth kuti aiwa vanga vakarongei zvavo naro truck iri riri kushayikwa. Imbudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pemainvestigations ari kurohwa. Are they worth it? Kana vakuona vafanira kungosiyana nazvo zvavo noda kuti aiwa vanenge vachiziva zvinenge zvichiitika. Tudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.